Rugare Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari verugare, Mwari wenyasha vakugonesei. Tinovimba kwakanaka kwese kwamuri, nyasha dzaMwari dzikutungamirei. Father, we thank you for your grace, we thank you for your favor, we thank you for your love, we thank you for your mercy. Takutendai Mwari nerudo rwenyu nenyasha nekutichengeta nekutigonesa. Rikudzwe zita renyu ruongwe Baba, rinamatwe ribatwe neutsvene, nokuti makanaka, nokuti makatendeka, nokuti makarurama. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. I want to share a text with you guys. Don't share a text from the book of Luke 19. Luke 19. Shoko reri chitaura pamusoro pemukadzi, a persistent widow. Airamba achingoenda achingogogodza kuna mambo kuti ndine nyaya yangu inondinetsa, mambo ndinzwe iwo, ndine nyaya yangu inondinetsa, mambo ndinzwe iwo. Asi kwenguva mambo havana kunge vatenda kuti kudaira kana kubatsira mukadzi uyu. Bhaibheri ndokubva rati mumwe musi mambo ndokubva ati nekuda kwekuti mukadzi unoramba achiuya, regai ndingogadzirisa nyaya yake, because of her continual coming. Because of her continual coming. So mukadzi akaramba ari persistent, mukadzi akaramba aine kutsungirira, mukadzi akaramba achidzoka. Handizive akaenda kangani asina kubatsirwa, but Bible rati akaramba achienda kusvika mambo. Bible roti nyangwe mambo uyu anga asingatye Mwari kana kutya vanhu, but akasvika paanoti mukadzi, she is wearing me down because of her continual coming, so let me address her case. Bible ndokubva rati saka zvinogona sei kuti Mwari vagadzirisewo nyaya dzenyu. So this parable ine chekuita nekuramba uchidzoka, nekuramba uchiuya. Number one, zvinotaridza kuti ndiye waunovimba naye panyaya watarisana nayo, so trust. Number two, kuita kuti mambo vazive kuti hauna umwe mambo waunopa chigaro kana kuremekedza muupenyu besides iwo mambo. Saka uchingoramba uchidzoka kwavari, uende une kuvimba kuti ndiwo vanogadzirisa nyaya yako. Hama dzangu, zvinooresa moyo mulife, especially murwendo rwokunamata, zvakawanda. Vanhu chaivo vanogona kutaura zvavanoona pamusoro peupenyu hwako uchinamata. Vanhu vanoona kukompeya nevamwe vanhuwo vanonamata. To make things worse, newo wacho unogona kuzvikompeya nevamwe vanhu vanonamatawo sewe. Woona sekunge Mwari ari kuvanzwa, ari kuresponda kunyaya dzavo, ari kuvabatsira, but your case iringoramba yakadaro. Mweya wekutarisa kuti zvanhingi zvamira sei, mweya uri mumunhu wese naturally. Kutarisa zvichida wawakakura nawo, vaunogara nawo, vaunoziva, vaunopinda nawo kuchechi. Woona kuti vanenge vakumberi, zvinhu zvavo zvaita, vasimuka, vakanamata, Mwari wavapindura, zvinhu zvavo zviri kufamba, but zvako hazvisi. Izvozvo zvinogona kukutsondora, zvinogona kukubata zvikakuoresa moyo kuti ndofunga handisi kunamata Mwari, kana kuti Mwari havandide, Mwari havasi kundipindura. So we wrestle necompetition iri naturally mumind yemunhu wese anorarama. Number two, we wrestle against time. Kuti honai ndakura manje, zera randava, vezera rangu vane dzimba, vezera rangu vavaka misha yavo, vezera rangu vanodhireva madzimotikari, vezera rangu vane vana vatokura, vezera rangu vaachivha zvakati. Competition iriko musociety inogona kuita kuti ufungidzire kuti ndofunga iwe Mwari havakude, havakufarire, havasi kunzwa minamato yako. So zvinogona kukuuraya kana kukubata kuti unzwe kuneta. So number one, competition ingori natural mind memunhu kuti anofanira kuitawo zviri nani. Uwedzere kutoti zviri nani, kuti pane zviri wese zvawakatoona kana kuti nevamwe vanhu vari kuonawo vachiita zvino, saka udamboitawo zviri better mulife. Time inogona kukuudza kuti shamwari wanonoka. I remember when I started ministering kustreet kunenge kuwadzana, somebody came to me achiseka akati tsano zvinhu zvimaka zvinonokera. Handina kuziva kuti mind yake airevei, but ndinofunga aitarisa vamwe vaanoziva vanoshumira obva atarisa inini kuti how can you start now when others are already there. Chandinonzwisa muupenyu hama yangu, chimwe nechimwe chine nguva yacho. Iwe naninga hamuna kufanana, ini newe hatina kufanana.
tinogona kuberekwa same day same date but hatina kufanana. Tinogona kuenda pa same school, tinogona kuatenda ku same church, tinogona kugara mu same community, asi hatina kufanana. Destiny yako, chawakasikirwa nechakarongwa naMwari muupenyu hwako, chakasiyana nechanhingi. Saka nguva dzichisiyaniswa pakuitika kwezvinhu muupenyu hwako, kana mukatonamata zvakafanana, hamuwane maresults akafanana, nechikonzero chekuti there is a time irimo uye nedestiny yako yakarongwa naMwari muupenyu hwako. So ukasaziva izvozvo unopinda mucompetition iri unnecessary, nekutsondorwa moyo kuti sei zvanhingi zvaita, but tinototsanya tese, tinonamata tese, tinopinda same church tese, pamwe nini tinotopa kudarika iye. There is a time frame yaMwari pakuitika kwezvinhu kumunhu unonamata Mwari. So if you don't understand, kana kuti ukasava nekujekerwa nepfungwa yaMwari nenguva yaMwari mukuitika kwezvinhu zveupenyu hwako, pane zvaakakurongera muupenyu, unozvifananidza naningi naningi. At the end, kana vanhu vava vachibva vasimuka, iwe usati, unenge wakuti kunamata kwacho uku zvinenge zvaramba. Izwi rekuti zvaramba kana kuti hazvisi kuita, izwi roro mumind yemunhu wese ririmo. The devil will whisper to you message iyoyo, obva akuratidza vawakafunda nawo, obva akuratidza vawakakura nawo, obva akuratidza musociety yaunogara, obva akubvunza kuti iwe wane makore mangani, look at your age, hauna kwauri kuenda pana chichabuda. Takasiyana. Mwari ngavakurumure papressure iri unnecessary. Kana ninga akakuti ona vamwe vako vadai, ona vamwe vako vazodai, vamwe vangu mukukura tese, vamwe vangu mukudzidza tese, vamwe vangu mukugara tese, havasi vamwe vangu mudestiny yangu yechakarongwa naMwari maringe upenyu hwangu. Handina mutwin padestiny, handina mutwin paurongwa hwaMwari concerning my life, handingati iyo ndiye role model kuti ndikaona ndinofanirwa kudai apa ndodai. We learn from others, but we are different. We are designed to learn, we are not designed to copy. Saka uchiona kana Mwari wakandidana semuvhangeri, handina pressure yekuti ningaprofita, ningaita zvakati, ningaita mamiracles akati. I'm not designed for that. There is a reason yakatokosha mumind yaMwari yandinofanirwa kuremekedza. Sei Mwari vakandiita muvhangeri vakasitendera kuti ndive muprofita. Saka ndikaona munhu ari muprophetic field ane zvaachiva especially zviri tangible, ndobva ndapinda pressure yekuti dai ndaitoprofita, so dai ndane zimba kwakati, dai totoprofita ndichifamba nemotokari dzakadai. Not that kind of a person. Mwari vakandirumura kubva kupressure dziri unnecessary, because there is a reason why he called me. There is a reason why akatendera kuti ndigare kwandinogara, ndiberekwe navabereki vakandibereka, ndirarame muenvironment yandinorarama, ndisvike palevel yezvandakasvika muupenyu. Ane zvikonzero zviri mazviri, izvozvo zvinobatanidzwa nekuziva. Kana waziva, uregera kuva nepressure. Unamata Mwari wakasununguka, usina kana ndege, usina kana bhasikoro, usina kana imba yawakavaka, unogona kunamata Mwari wakasununguka, nokuti Mwari anoramba ari Mwari despite kuti une maachievements api, despite kuti pane zvakaita zvikaramba, but anoramba ari Mwari nokuti ndiye musiki weupenyu hwedu. Nyasha nerudo rwake ndokubva atipa mwanakomana wake Jesu kuti ani nani anotenda mari agone kuponeswa. So uchaona kuti if your benchmark parwendo rwokunamata iri pakuti Mwari vanoramba vari Mwari, whether zvaita hazvina, whether ningi zvake zvaita zvangu hazvina, takasiyana. Zvikonzero zvakasiyana, kwatiri kuenda kwakasiyana. Rega ndikupe muenzaniso, motokari dziri mbiri dziri kuenda kwaMutare. Motikari dziri mbiri dziri murodhi dziri kuenda kwaMutare. Mumwe ari kumhanya at 120, mumwe omhanya at 150. We150 zvichida ari kungodira hake makuponi ekubasa. Iyo watenga fuel paservice station wadira, wota haiwa ndingasiwe nekamota aka. Ichokwadi unogona kumukunda, unogona kumudarika paspeed,
but at the end uchaona kuti wewe uchauza fuel yakawanda, wosvika uchitonotenga imwe fuel, uyo haasi kuita fuel yekutenga, wapinda mucompetition nemunhu wauri kuti tiri kuenda kwakafanana but musina kufanana. Isusu hama dzangu panyika tinosanganiswa kuti tese takauya panyika, but hatina destiny yakafanana, hatina kuinga chinhu one chakafanana. Tinogona kupinda same church, same school, togara same environment, but chandakadanirwa naMwari uye choda kuitwa naMwari muupenyu hwangu chakasiyana nechiri munandingi. Saka Mwari kana achiita nemunhu iyeye anoita nenguva yakasiyana neyangu, nechikonzero chekuti takatongosiyana. Ndaitaura nevamwe vanoita zvemhoko vachiti aiwa nhumbi yenzou inotoita 2 years, yemunhu yoita 9 months. Chakatakurwa nyangwe dziri nhumbu zvakasiyana, uyu munhu iyi mhuka. Environment ichararama chakatakurwa kune ichararama ichi zvakatosiyana. Zvichadyiwa zvichadii zvakatongosiyana. People of God, hear me very well. Kuda ndibvise mweya wepressure, wecompetition mulife mako, unamate Mwari wakasununguka. Nokuti izvozvo zviri tu ukazvitendera kuti zvikubate, unogona kuregera kunamata kwacho, nokuti unozvikompea naningi. Zvichida wotarisa futi zera, ona kuti iwe uri munhu mukuru, uyu mudiki, but aachiva. Nokuti kwatinoti kuachiva isusu panyika kwakasiyana nekuachiva mumind yaMwari. That's why uchinzwa shoko raMwari panotaura kuti pavaprofita vese vakauya panyika, Jesu achitaura kuti there was no one greater than John. But ukakompea John the Baptist na Elisha or Elijah nana Isaiah, uchaona kuti vamwe vakashandiswa naMwari kuita minana inotyisa kwazvo. But Jesu uno there is no one greater than John. Sei zvichidaro. John showed people Jesus. Akati iri ndiro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Akaratidza vanhu chiri tangible, chiri permanent. Nokuti chaJohn chinopa internal life. Minana yaitwa kumashure nemaprofita yaisustain life. Poresa vari kurwara, kubomutsa afa, ozofa zvakare, ozodii. But uchaona kuti kana ari John, chinhu chakuratidza vanhu chinonzi internal life ndi Jesu. But pamastandards nekuachiva kwepanyika, anoita sekunge ari lesa mukushandiswa kwake. As pamastandards nemind yaMwari, there is no one greater than John. So sometimes urutori ku greatness, une greatness ya uri kuto impacta panyika, une zvikuru zvauri kuita. But hazvisi kuri kuogaidzwa nevanhu. Why? Nokuti dzimwe nguva hazvisi mulevel iri tangible yezvinobatika. Buda mucompetition. There is no one greater than John. Because John showed people Jesus, and Jesus is internal life. Mamwe maprofita yese aita zvinhu zvine chekuita nelife. But iri life inopera. But Jesu paari kunongedzera vanhu kuna Jesu ari kunongedzera vanhu kuupenyu husingaperi. But pamastandards nekutarisa kwevanhu, John haangaite greater than ana Elijah. But pamastandards edenga, no one greater than John. Ndikuedza kuti kudii buda mucompetition. Inokutadzisa kunamata wakasununguka, inokutsondora nekuoresa moyo. Unopedzera usanamate Mwari, unopedzera wakutsvaga mashortcuts nedzimwe nzira. But chandinoziva ndechekuti hakuna umwe Mwari kunze kwaiye Jehovha, Mwari waIsraeri. Whether zvanaka hazvina, zvaita hazvina, but hakuna umwe Mwari. Saka mukadzi uyu Luke 18 airamba achiuya. Airamba achiuya. Mukadzi uyu airamba achiuya. Sign yekuti ane trust, ane belief, ane respect, ana plan B. Saka mambo ndokubva vati, because of her continual coming, I'll address her case. Toda kuti tirambe tichidzokera pachigaro chaJehovha. Whether zvaita hazvina, Mwari vanoramba vari Mwari. Whether pane zvandaachiva kana kuti handina kuachiva, whether vamwe vangu nevadiki kwandiri vane zvavabata vakaachiva, ndicharamba ndichinamata Mwari, nokuti ndiwo Mwari bedzi muupenyu hwangu. So this is the message for you today. Buda mucompetition. Namata Mwari wakasununguka. Vanhu ngavataure zvavanotaura, ngavakukompee, ngavakuudze kuti adai wakadai, waiwana izvona ndingaita zvakati, kutaura kwevanhu. Ramba wakamira pana Jehovha. Something good is coming away. May the good Lord bless you.